pane picture rutendera pasocial media runoka kuti ari Botswana Chamisa vakanga vane maformer leaders ekubotswana people ravauya vakakomplimenta vakakomenda vakati aiwa this picture it means a lot rine symbolize kuti aiwa Nelson Chamisa is being endorsed aiwa munyika yeBotswana. Sanapinda mashoko anobuda nyika panapa ndopa like on the bell icon tipinda panapa muzimu aya vanobudisa this headline rakanzi Nelson Chamisa receives symbolic endorsement in Botswana. Tipinda nyora vachiti political analysts suggested that by meeting with these influential figures, Advocate Chamisa may have received an implicit endorsement to lead Zimbabwe. Chamisa was in Botswana to attend the inauguration of President Duma Gideon Boko on Friday. On Thursday, Chamisa shared a post on Facebook stating, "Democracy smells nice," with Botswana's former president, His Excellency Festus Zimbabwe and His Excellency Inkama, the third and fourth presidents of the Republic of Botswana. God bless Africa. Thomas Kwangoda panapano chiti aiwa kumira kwanga kaita ni maBotswana leaders aiwanyaza kuti aiwa nyika yeBotswana democracy irimo and vakamu accepta ende vari kumupa a green light kuti aiwa ari Nelson Chamisa must lead nyika yeZimbabwe. Zvakaita kuti tona ari Nelson Chamisa anoposta that picture paendo pake onyora chiti democracy smells nice. Akanyatso kuona kuti aiwa kunyika yeBotswana democracy iriko aiwa kune the rule of law aiwa hakuna ma-abuses ema-human rights. Tudze mafunguro enyu muri kudai pamusoro pechitwa ichi ndako section yedu tudze mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.